Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Saka vlog iyi ndiri kuiita ndichidzidzisa avo vasingagoni kugadzira ma-emails, vasati vava kugona kugadzira ma-emails handiti ndova ndichange ndichizoitira vlog iyi. Saka regedzai ndirekode screen yangu. I'm going to be recording my screen yepa laptop yangu, then you can see everything. So it does not matter kuti uri kushandisa MacBook kana kuti your normal Windows laptop. Inini ndiri paMacBook, but just follow everything that I'm going to be doing. Zvese zvandichange ndichiita apa ndo zvamuchange muchiita pamafoni penyu kana kuri kunzi mune musina ma-emails pafoni pako, pa laptop kana kuti pa MacBook kana kuti pa iPhone, zvese zvinoita. Saka ndava kukurekodherai screen rangu handiti. Let me do this. Ndikutsvaga screen recorder changu. Alright, here we are we say in 3 2 1 in 3 2 1 0. Alright, that is my screen guys. Ndo screen rangu. Saka since ndine ma-emails akawanda nditi, I'm going to create a new profile. Saka profile yangu ndichaiti Mukoma Nashi. You don't have to do this. I'm just doing that because ndine ma-profile akanaka. Let me choose my favorite color. My favorite color is blue. Blue ndo favorite color yangu. Then boom, tavamo Google. Tavamo Google. Alright, hello Mukoma Google. I want to create. Saka munova manyira kuti create a new Gmail account. Alright, anditi new Gmail account. There we go. Kana tava panapa nditi tinouya panapa create Gmail account nyangwe pa phone zvinoita. Then over what create. Kana wa create kudaro over waya pakanzi create account over create. Kana page raita nditi ravhura another page unoya pana pakanzi create account. Apa do not make a mistake guys. Munoona kuti pakanzi chi for my personal use, for my child, for my work or business. Saka ukati for my child handiti iwe ukazo create channel yako, remember kuti unenge wa create a kids channel. You can't make money the same way. Yako inenge yava a kids channel. Saka isusu tikuda pakanzi my personal kuitira kuti uzivikanwa kuti you are above 18 unokwanisa kuwana mari nema adverts akasiyana siyana. Then for work or for business, do not do that unless kana uine business rako. Kana uine business ndo paunodzvanya apa pakanzi for work or my business. Later on in the future pachazodiwa ma-tax details ako. Saka ukati for my business vanenge vozoda your business tax details, which is a very difficult thing kana usina business handiti. Saka for my personal use then tovatati right tava kucreate your name handiti. Ini ndobva ndanyora kuti Mukoma handiti Mukoma Nashi, first name Mukoma, surname yangu Nashi, like that. Date rekuberekwa tobva tangoti March handiti. I'm just putting a random date, March 30 19 tongoti 1986 handiti. It's just a random date handiti. Female, am I female? I am ndiri munhurume kaini. Male ndobva ndaisa male yangu. Then we hit next. Then choose your Gmail address or choose or create your own. Saka it depends newe uruda create email yako here kana kuti unongotora zvawapiwa. Let me take zvandapiwa izvozvo. Nashi Mukoma, I think it's okay. Nashi Mukoma iripo. Right, toenda pa password. So you create your own password yaunenge uchiziva kuti this is the password that I'm going to be using. So let me just create my own password. So I'm going to hide this process and you should never reveal your password to anyone. So this one I'm going to hide it. Mukoma Nashi, password ya Mukoma Nashi tingaisa chi rikaitise yatinoda nditi toisa yatinoda. Alright,
I'm still thinking panda password inoremera mastreet zvekuti haife yakagesewa kana nani zvake. Panda password, right? Vatadai anditi. So this part of me creating my password, hide that part because I want you to learn that your password is your secret. Audze munhu your password because ndo kunenge kuinechi ndo kune zvinhu zvako. Add a recovery email toti hatina handiti over what is skip next da. Review the process handiti blah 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 over that agree to agree the terms and conditions. Alright, so guys handiti sezvandiri kutoita izvozvo this is like basic vlogging. Nditongori mumotikari ndiri mumotikari ndiri kutokuvlogerai, so please do not stop, do not wait to start. Paunenge uri unokwanisa kutoita vlog yako, right? Ndatova muinbox mangu, I am in my inbox, ndatova bo handiti, right? Zvatava kuda ndezvekudai, so tava kuda kuenda manje kuYouTube handiti. Unobva watichi YouTube, YouTube handiti, right? Kana waya kuYouTube handiti tukaenda kuYouTube tavada unocreate channel yedu handiti kuYouTube. Then kana uri paphone unoenda pachiapplication chakanzi YouTube, unoenda kuapplication yakanzi YouTube. So apa we are on the computer, we are on the computer, right? We are loading. Regaitona kuti mu App Store handiti, mu App Store, I think App Store, I think kana usingade zvinokunetsa, I think unochiwana ku App Store kwako handiti kana uri pa laptop. No, you can't get it. Saka Apple haina YouTube kuma laptop, so you go through the browser. Saka tidzokere ku Google kedu. Alright, tadzokera handiti tiri mu allow, yeah. YouTube want to show you notifications, always allow them ma notifications eku YouTube handiti. Unodzvanya pakanzi allow. I'm still waiting. I think kuti Apple inonzwira godo ma products e Google, because when you are using their original browser inonzi Safari, it is very fast, but iri browser re Chrome pa ma Apple products yo, it takes a very long time. I think vanenge vasingade kuti uite sei ushandise rimwe browser risiri Chrome. So I think you can hit create. If I try to upload, let's see, okay, so now kana musingapaone paipe kunzi create handiti, create video handiti, munoona kumusoro kune chibhatani ichi chevideo ichi chakanzi create. Kana uri kushandisa laptop chakanzi create ichi, ukachidzvanya kudai unobva waenda pakanzi upload video, then how you will appear on YouTube. Saka unobva wadzvanya pakanzi create channel. Saka channel yamanoti toiti kudi, what can we call this channel? Alright, again nditi Zim YouTube tutorials. Kana kuti nditi chi Mukoma Nashi tutorials. Mukoma Nashi tutorials. Okay, tutorials kudzidzisana kwatiri tinoita. Alright, saka even handle yangu Mukoma Nashi tutorials, it's a nice handle. So tobva tati boom, create, ta create handiti. The Wi-Fi ndo iri kungotora nguva, but very soon tata create a channel yedu. Congratulations, you have created your own channel. So kana uchiona kano akaka, it means kuti you are create a channel yako. So now all that you want is kutanga manje kuuploada ma videos ako. So for now tombo gomera panapa, because toda kuti tinge tichizodzidzisana kuti from there on how do we create the videos. Saka for now guys,
chimbodzidzirai kucreata your Gmail, your email and your channel, then tobva tazocontinue in the next episode. Ndichange futi nichidzoka nemaconfessions ka enyu uku. Let's hope kuti ndokwa ndichazoisawo mavloggings angu ikoko kuna mukomana tutorials, we don't know. So tell me what you think in the comment section. Pane zvamusina kunzwisisa here, or did you understand everything zvandanga ndichizama kukudzidzisai? All right, let's meet again in the following episode.